iwe mucha uchengete mwana please. Ewe mama. Ewe mama. Muze tadiwo kuti ngagare pasi. Imbwa ya baba mutamchazotenge yabata inguku. Varai mukiye. Ewe mama. Ngenda kanganwa hiti yangu. Baba mucha. Zvinotodiko. Totongonotsvaga ino kuti. Murume wangu nenyewe kuda kutambisa mali. Haya. Mucha madire nyara rinda toneta. Unoona mukwasha kula kunongozva muroora wako uko. Vatete vako kuti nezvavanga. Kwewana maisimba. Maisimba. Ndokuonai. Aiwa manje. Imi nyaya dzevanhu munodzinyanya munozvidii? Komunogo nditi nyaya dzevanhu ndinodzidii. Handi nyaya dzacho ndodzakandiinga. Iwona maisimba wacho anonga achiuya kusvikochera mvura pabhuku. Ndakapinda ndaigaya kuti zvimwe nhamo ndakaponda. Nhamo ndakaponda. Pane vandaifungira kuti vanondida zvakanyanya. Pane vandaigaira kuti vanondida zvakanyanya. Sajudhasi vonditengesa veduwe zvakaoma. Ngepita vondiramba veduwe zvakaoma. Musafa wakati rasta munhu mupenyu anogona kuchinja kuita nyoka mhenyu. Mangwana anochinja futi atodzinyu. Anorova mbwa akaviga mpinyu. Svika kufarira yambozvifarira. Chanofarira kudunzo waparara. Ngoma wafaisa yambozvifarira. Chanofarira kudunzo. Pane tsvina kaisai bhega apa kai. Yesu. Achiko nembuno murume. Shangu dzangu zveidzi. Tsvina zvendosvika ndakaningira kuHarare kwacho. Vanongonyatsoona kuti wabva kumaruzevha. Yesu. Muri kudzosera mamwe musikona utsoka dzangu zvadzakaita. Uchipukuta. Kokungondipukuta. Ndafunga kuti une chako zvo. Hati muvakadzi ndimufamba nezvenyu here. Saka zvangorema ngoti mungopukuta tsoka dzangu. Ini zvese tinokuitirai kukuwachirai, kukusukirai, kuwaridza mubhedha pamarara kukuitirai zvese asi kungorwadzwa nokupukuta. Vanhu vondiona vangasati ndakagadzirwa. Yeya, isu zvatinobika takagadzirwa, zvandinokuwachirai ndakagadzirwa. Basa remunhukadzi zveroro naye mudzimai wangu. Basa remunhukadzi, basa remunhukadzi kudii? Pakati perodhi muri kudaiko, mota ikauya munoita sei? Munondivhundudza iripiko mota yacho ndisingaoni. Zvino ndatofunga kuti ndotopikwa. Munoenderana nespeed yemota ikabudikira peichimhanya iyi. Muri kuona kuti kwakatsere nenda kwakadai. Imi moda kumira murodhi. Handi mota inongosvika kutsika ichienda nini? Woita sekuti yatosvika mota yacho naye mai mucha. Murodhi muri kumbodeiko? Inonzi tarai. Ndiye kufamba mota. Isu tinomira kunze kunoko. Oichijira chenyichi. Moti kuHarare kwacho ndoita kunge ndisina kutombogaraoko. Ini zvemunhanye nharo ini ndozvandisingadi. Ndikukutaura ichibuda murodhi. Makutanga kunditi hanzi kuHarare kuti sei? Kana zviri kukunetsai zvokuenda kuHarare kwacho ka. Ndipei mari. Ndiende ndinotenga ndega. Handi mukukomberera zvokuti kuHarare. Sarai. Kupa mari kukanoita tsaona ikoko kukatenga zvatisingadi. Chatakazvinyora pasi. Handi takangotendera kutoenda tose naye mai mucha. Kundaipei futi kuti ndisainda. Tsaona manje. Munondishurira kuti ndite tsaona here apa? Kungotaurawo zvo zvinowanika. Baba mutsa ini ndo zvinondibhohwa izvozvo. Nyaya dzenyu dzino nyaya svinu makuitenesa. Tsaona, chichi tsaona yekuita sei? Chirega ndinyarara. Nyararai. Nai. Ngatozoita zvimwe munzira manje. Kwewo makomba achanobva angotizise kuenda toneta nekumira enda oda kuenda ino. Iyo yakutosvika iyo. Ko kana iri tractor yekuti dhuru ikoko. Tene musoro wakadai uyu. Ngochiboti ndisingazive kuHarare. Iyo itractor iyi. Asuda zvokutaudzwa zvisina basa baba mucha. Budai murodhi, muri kuramba muchidzokerereiko murodhi? Iwo wakatsika tara. Ndakatsika tara because handinoda kuti bhutsu dzisvibe. Dzangu ndozofanira kusviba. Ndozvandataura.
takara. Kirisi kutori nemuriwo. Unayo utapo pane denga. Inga vari kurima. Mari zvadzinoita. Achawanika Mwari hatsakwe vanona vanona Mwari hatsakwe vanona. Mai titambire kan Mutambire kwazvadzi. Hapana zviri papa. Yesikana Iwo iti. kumbirira itira sikana Tinirei. kuwakabvisa bhutsu Havana kuzvijaira zvechirungu ichi. Naitete. Kokumunda topfeka bhutsu here. Tisiye shamupeni. kwaikwa kuchena kudai inga nzodzi yangu iri kukuchengeta. Havabvume kuti vanochengetwa. Zvenyu tete. Iri hembe yangu yandakazvitengera nemari yangu yemuriwo. Asi ndakatowedzera kadai ndisina kuwedzera nayo. Zvipiko. Vakangoisa $5. Asaisi mari iyoyo. Iwe murume wako haumuzivi. Makadiko tete. Ndiri kwakadiko muroora ukadi yako. Wakasimbera zvadzi. Ndiri kwakadiko bhudhi. Sitiri nani tati tipfuure tichikuona ise zvomusikana akauya kumusha zvoko. Izvo ndatosurukirwa kanhai andi ndiye mwana wangu ipo panopamba shuwa. Shuwa ndizvozvo asa mwana andikuda kwaMwari here. Tsiko pana. Tsikewo. Tsiko pana. Torare. Chikai baba. Isikucha. Baba sindele. Kuri kuno. Ya ndiri kuno. Wakadzoka rini kubva kwana? Ndakauya madinosi. Okay. Regai nditore chair. No, don't worry. That's fine. Ko wana mama na babaru? Vaenda kwatete kwaRarare. Oh. All right. No, it's fine. Nanongoti ndingakupfura ndichikuona. Ndikugara zvo. Achawanika Mwari hatsakwe vanona vanona Mwari hatsakwe vanona. Mwari vanoziva ramangwana uzamanye. Zvari mucha. Hello. Bamukuru. Baba bicha hii. Hanzi kuti kusvika pamba pangu. Sinzwi. Mucha? Anodi. Wati alo mucha. Baba mkuru baba B. Iwe wangu waenda kupi kusvika baba mkuru wewe wapinde mgeti? Hanzi. Kuna Data nyanyo kosha iko unidzodzosha papamba mani wewe. Kata foni yotendi. Adzadzika inini pana handichatogara. Mucha? Handingamboregere nyoka Saka vaita sei? Wafangobuda. Isusu pana handichatogara adzadzi. Ngatichisumukai. So zvatodai zvatoipa. Tete. Bamukuru kusvika pakusha pangu inini. Kutanga rini? Naiva tete. Vakatanga rini kusvika pamusha wangu? Chisiyana nazvo. Tete ndanichiti tichagara tigona mukwasha asi wotozomutora tapfuura taenda. Reka tinoona titenge izvo zvatoda kutenga tipfuure tiende. Tatangoti tipfuure tichivaona. Kutenga? Nai tete. Isusu patichatenderera tichitenga ipapo. Akadzoka ndinoita sei? Aiwa chiitai mumhanye muende munomuwana aita zvino. Hapana zvokutenga. Izva zviri zvinhu zvemukwasha zvitakutosiya mungozosara muchiona. Kwasiyezvo. Wediwe zvakaoma usafa wakati rasta munhu mupenyu anogona kuchinja kuita nyoka mhenyu mangwana anochinja futi atodzinyu anoreva mbwa akaviga mpinyu svika kufarira iye ambozvifarira chanofarira kuti unzo waparara ngoma wafaisa iye ambozvifarira chanofarira kuti unzo waparara. Pane vandaifungira kuti vanondida zvakanyanya pane vandaigaira kuti vanondida zvakanyanya sajudasi vonditengesa vediwe zvakaoma